Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyaratamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Dinokuotungamira Kwaziwayi vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Pastor Trust Mukwada vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Tina zvakare Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Fundisi Betera, kwaziwayi vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Notenda Pastor Mukwada, kwaziwayi vateereri. Ndinokuchingamidzai mose muzita raJesu. Tinoda kutenda musoro wedu wenyaya watiri kukurukura nezvawo nhasi. Johani mudzidzi anodikanwa. Johani mudzidzi anodikanwa ndo chidzidzo chatinacho mukati mezuva ranhasi. Vateereri, tiri kudzidza bhuku razvakazarurwa. Tichiri kwekutanga kwaro. Saka zvidzidzo zvimwe zvatiri kupakurirana nemi zvinobatsira kugadzira background totichi tingagadzire hwaro kugadzira hwaro kuti kana taamukati chaimo taakuchiona zvairatidzwa Johani zvinenge zvanyore kuti tinzwise. Saka chidzidzo chanhasi chakangonanga kuti timboona iye murume akanyora bhuku razvakazarurwa. Saka chiri kuti Johani mudzidzi anodikanwa. Zvichabuda kuti mudzidzi anodikanwa papi. Ndizvo here kuti ndiJohani akanyora bhuku iri. Zvakazarurwa 1 vesi ya 9 to 10 tichaiverengerwa naPastor Mukwada. Zvakazarurwa 1 vesi 9 kusvikira pa10. Ini Johani, hama yenyu, mugoverani pamwe chete nemi pakutambudzika, noushe, nokutsungirira munashe, ndakanga ndiri pachivi chinonzi Patmos, nokuda kweshoko raMwari, nokukupupura kwaJesu. Ndakanga ndiri mumweya nezuva rashe, ndikanzwa shure kwangu inzwi guru rinenge serehwamanda. Nyaya yebhuku razvakazarurwa itori nhoroondo inobatika iri literal. Aitova Johani munhu chaiye ari paisland kana kuti chitsuwa chinonzi Patmos. Anga aendeswa ipapo nenyaya yevhangeri achitambudzirwa vhangeri. Ndobva zvaitika kuti paari kunyora nyaya iyi raive zuva rashe ratakadzidza kuti zuva reSabata. Saka akanyora ndiJohani wafundisi. Atotaura ega. Ndiye anozopakura achitiratidza zvinhu zvikuru zvaairatidzwa naMwari mubhuku iri. Saka toda kungoona nhasi wafundisi kuti Johani aive munhu akaita sei. Kana tazviona it's not just for information. Ndezvekuti taona Johani toona kuti zvinobatsirawo isusu pakudii. Okay. Saka toda kutanga kwekutanga kwaJohani. Endai pana John 1 verse 29. Pastor Rhodes. John chapter 1 verse 29. verse 29. Ava mangwana wakaona Jesu achiuya kwaari akati, tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Nyaya iri kutaurwa pavafundisi. Ari kunzi ava mangwana akaona Jesu achiuya. Ndobva anongedzera Jesu akati tarirai gwayana raMwari. Akataura kuti tarirai gwayana raMwari riya. Mukaverenga ndima dziri kumashure zvishoma. Aive Johani mubhabhatidzi.
John the Baptist. All right. Ndoda kuti musazoconfuse mazita iwayo. John the Baptist ndiye muprofita uya akatanga kuparidza Jesu asati asvika. Ehe, mwana waZakaria. Saka paari kutanga kuparidza ari kuti wedwe kana matiro kataita muOld Testament kari correct kekuti taienda nezvipiriso tozvipisa makwai tichipisa ainongedzera Jesu anouya. Saka Jesu paakachiuya manje akuchiudza vanhu vaaiparidzira vaya kuti gwayana racho chairo ndiye murume uyu auya. Saka ari kutaura izvozvo musi uyu ndi John the Baptist. Toda kuona kuti aiudza anani. Vamwe vaivepo paakati onai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Pastor Rodzi pana John 1 ipapo verengai verse 35 to 37. John chapter 1 verse 35. Ava mangwanazve Johana akanga amire navadzidzi vake vaviri. Akatarisisa Jesu achifamba akati, tarirai gwayana raMwari. Ivavo vadzidzi vaviri vakamunzwa achitaura vakatevera Jesu. Maona kuti John anga atori muparidzi mukuru aive nevadzidzi vake. Uyu John the Baptist. Saka paakati paya onai gwayana raMwari pane vadzidzi vake vakanzwa nyaya iyi ndobva vaichengeta. Hanzi mangwana futi John the Baptist ndobva ona Jesu achifamba ndobva akuudza kune vadzidzi vaive nawo zvikanzi onai gwayana raMwari. Saka hanzi tu vavo vakabva vanzwa nyaya ndobva ona nyaya iri serious ndobva vatanga kuteera Jesu. Ngationei pavakamutera toda kuti tuone kuti varume ava ndanani. Pana John 1 ipapo Pastor Rodzi verse 38 to 40. John chapter 1 verse 38. Jesu akatendeuka akavaona vachitevera akati kwavari, munotsvakeiko? Vakati kwaari, Rabhi, ndokuti mudzidzisi kana zvichishandurwa. Munogarepiko? Akati kwavari, uyai muone. Vakaenda vakandoona kwaaigara, vakagara naye zuva iroro. Yakanga iri nguva inenge yegumi. Mumwe waivavo vaviri vakanga vanzwa Johani vakamutevera waiva Andreas munun'una waSimon Petro. Mapabatere Pastor Mkwani. Hanzi patu vaivai pavaiteera Jesu. Jesu akabva acheuka akavaona vachiuya zvikanzi, muri kutsvagani? Ndobva kuti mudzidzisi munogara kupi? Toda unoona pamunogara. Aveno chicha mabata apa Pastor Mkwani. Vanzi muri kutsvagani? Vakati toda unoona pamunogara. Ameno kuti minduro iyi iri kuratidza chipa varume vairava. Maybe ndakufutai. Iri kuratidza kuti varume vanga vari serious nezvaJesu. Because vava vasingadi zvekungosivana munzira bedzi. Vaida kutoenda kwaanogara kwacho kuti vaite more time naye. Kana vaine nyaya vonyatsonera. Ende hanzi akabva vati uyai muone. Saka hanzi vakabva vaenda, time dzacho dzabva dzataurwa kunzi zuva ranga ratifambei. Kureva kuti vakabva vatonorara ikoko. Saka Bhaibheri rabva razoti varume 12 one wacho anonzi Andrew. But harina kuzotaura mumwe wacho. Saka patiri kufamba nechidzidzo muchazoona kuti mumwe wacho ndo watiri kutodzidza muchidzidzo ichi. John uyo ndiye John wekunyora zvakazarwa. Muchazoona kuti sei asina kuzvitaura kuti mumwe wacho ndini. Angoti patu ivavo mumwe wacho ndiani? Ndi Andreas. Pastor, ndoda kuti mungotsanangura paita ana John apa. Ingotsanangurai zvatadzidza sofa Pastor Mkwani. Patangotanga vachinzi gwayana raMwari, because handidi kuti ana John hava confuse vanhu. Tina ana John akawanda muBhaibheri. Yes. Saka kana pakangotora pachinzi John tinogona kutora uyu kana asiri kutaurwa. Right. Saka kwedza kuvapatsanura mataura mukati uya ari kuudza vadzidzi ava kuti tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika ainzi Johani Mubhabhatidzi. Right. Asi kwedza kumupatsanura neuyu watiri kutaura nezvake uyu ari kunzi Johani anodikanwa. Saka akanyora bhuku razvakazarwa ndi Johani anodikanwa. But patiri kutanga nyaya tamboona anonzi John the Baptist. Ndiye aive muparidzi kana kuti aiteerwa naJohn anodikanwa. John akabva asiya kuteera John Mubhabhatidzi. Anongedzerwa kuti iro ndo gwayana raMwari. Ndobva vateera Jesu aina Andrew.
saka kwaingova kutera vombodzokera kumba. But pane pavakazodedzwa full time najesu pana Mark chapter 1. Ngativhure ipapo Pastor Mukwada, verse 19 to 20. Mark chapter 1 verse 19 to 20. Wakati apfuura zvishoma akaona Jakobho mwanakomana waZebhedhi naJohani munun'una wake wachigadzira utawa. Akawadana pakarepo, wakasiya baba wavo Zebhedhi mugwa navaranda wakamutevera. Maverenga kubhuku rani pastor? Ramark. Nderamako. Maona here kuti pataverenga raJohani rinova bhuku rakanyorwa naJohani watiri kudzidza, haana kuzvitaura zita, angoti pavairapa mumwe ndiAndrew. But pataakuverenga kuna Mako rinova bhuku rakanyorwa naMako, riri kubva rataura kuti Jesu paakapfuura nepagungwa akaona vanakomana vairi vemunhu mumwe chete vainzi James naJohn, baba vavo vachinzi Zebhedhi. Ndobva avadedza. Apa ataurwa nezita because ari kunyora bhuku ndiMako. Iye haadi kunyanya kuzvinyora. Ndofunga toti munhu akaita sei ukaona pane kuzvininipisa. Exactly, pane kuzvininipisa kwaepo. Manzwi here panze akabva vasiya baba vavo nevaranda. Family yana John tingati yenge yakaita sei? Iri kuratidza kuti yanga yakapfuma. Because vari kutorarama nebhizinesi rekuhowe iri. Because tarisa kuti baba variko nevana variko, pamusoro paizvozvo vatori nevaranda. Exactly. Vashandi. Exactly. Saka kakasiri kanhu kadiki ba. Saka pandinoda kuti vateereri mubate ndepekuti John uyu aive nemukoma ainzi James, ndiye watiri kudzidza. Baba vavo vainzi Zebhedhi. But mundima shoma dzatatoona idzi pane kakuzvininipisa kaive nako. Uyezve taona kuti kumba kwavo havasi vanhu vatingabva tati vaitambura nekuti vaitova nevaranda. Saka ukaona munhu wekuti kumba munotori nevaranda wonzi naJesu nditeere, wobva wasiya zvese, kwandiri pane zvazvareva. Because munhu kazhinji unosiya kumba nekuti kumba kwagara kuri kutonetsa, kune nhamo. Ukaona uchisiya kumba kuri kutoratidza kuti mune varanda, kuratidza kuti nyaya yawadeedzerwa uri serious pairi. Saka akabva atotanga kufamba naJesu. Saka pane dzimwe ndima dzandakaona wafundisi dzinoratidza kuti pakufamba kwaaita naJesu, John anenge aida kuva mudhuze. Kana kuti gatiti anenge aitotorwa ari wemudhuze naJesu. Iye aida kuva mudhuze, but Jesu wacho aimuitowe padhuze. Pane ndima yandakaverenga pana Luke 8 verse 51. Titarisirei ndima iyo. Luke 8 verse 51. Luka 8 verse ya 51. Zvino wakati asvika kumba akasatendera munhu kupinda naye, asi Petro naJohani naJakobho nababa vomusikana naamai. Pane murume ainzi Jairus anga aita mwana anga ashayika. Saka vanga vaenda ikoko vadeedzwa. Mwana uyu akatozomutswa naJesu akararama. But vauda kuita basa iri, hanzi Jesu haana kutendera vamwe vese. Akatendera John watiri kudzidza uyu, naPetro nemukoma waJohn James nababa vemusikana. Hatiudzwe hedu marizini kuti sei akarambidza vamwe, but muri kuona here kuti pari kuratidza kuti parida kuitwa zvikuru. John ari kudeedzwa. Amenoti mazvionoka. Hande munoona futi paMount of Transfiguration, Matthew 17 verse 1 na 2. Matthew 17 verse 1 na 2. Yes. Mazuva matanhatu akati apfuura, Jesu akatora Petro naJakobho naJohani munun'una wake akaenda navo mugomo refu vari voga. Akashanduka pamberi pavo, chiso chake chikapenya sezuva, nguo dzake dzikachena sechiedza. Maona futi paya panyaya takamboidzidza yekuti Jesu pane mugomo maakaenda akaita usiku hwese achinamata, panonzi chiso chake chakashanduka. Mugomo imomomo manzwa here vanhu vaakaenda nawo? Hanzi ndiani? Peter, James na John aripo futi. John aripo nemukoma wake naPeter. Saka izvozvo zvinoratidza kuti John paakasiya kuna John mubhabhatidzi achiuya kuna Jesu, akauya nekuperera. Ende ari kuratidza kuti aive pedyo nepari kuitika action hombe yaJesu.
hatichiona ikwe kunopedzisira chaiko Jesu auda unourayiwa mugadheni regetsemani pana Matthew 26 vhesi ya 35 to 37. Tiverengere vhesi 36 to 37. Matthew 26 verse 36 to 37. Yes. Zvino Jesu akasvika nawo panzvimbo inonzi Getsemani. Akati kuvadzidzi, garai pano, ini ndichaenda kundonyengetera uko. Akatora Petro navanakomana vaZebhedhi vaviri, akatanga kuva neshungu nokudumbirwa. Anzi vako auda unourayiwa achienda mugadheni akasiya vamwe vadzidzi kuno kwakupfuurira mberi nevatatu. Hanzi vanakomana vaZebhedhi naPetro. Kuratidza kuti John anga ari mudhuze zvakadaro. In summary satanzwa kambo wafundisi. Ndoda kubvunza mubvunzo ndoita kunge zvinoitwa kuprimary, but zvinobatsira kuti vateereri vabate. Tataura vana John vairi so far. Ndevapi vatataura? Pastor Rodzi. John mubhabhatidzi, right, mwana waZakaria. naJohani anodikanwa muningina waJames ari mwana waZebhedhi. Ari mwana waZebhedhi. Akatanga sei zvatawana mavambo aJohn mudzidzi anodikanwa? Akanga ari mudzidzi waJohani mubhabhatidzi. Aitoita zvechechi ari kuna John. Paakaudzwa naJohn kuti handini ndine nyaya, ane nyaya ndiJesu, ndobva aenda kuna Jesu. Aive nemukoma wake ainzani? Shona yati Jacobo. Nasi mapinda basa nenika. Ndoda kuona because pamune mchipindura mvunze munoza vateereri vedu anobva watobatawo. Mukoma wake ainzani? Jacobo. Ainzi Jacobo. Ko baba vavo vainzani? Zebhedhi. Saka tiri kufamba tese. Vateereri tiri pachidzidzo Johani mudzidzi anodikanwa. Johani uyu ndeupi? Ndiye akanyora bhuku razvakazarurwa ratiri kudzidza. Rambai muri pachirongwa timbonzwa kambo.
Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Johani mudzidzi anodikanwa. Johani mudzidzi anodikanwa tiri kutaura ndiye akanyora bhuku razvakazarurwa. Zvatawana muchikamu chapfuura ndezvekuti aitoita zvechechi patatanga kuziva nezvake, but aiita vachitungamirwa naJohn the Baptist. But John paripo paakataura nyaya yakakosha akaitaura kairi, achivaudza kuti ine handini ndine nyaya, gwayana raMwari iro. John akabva atosiyana naJohn the Baptist kwakuteera Jesu. Vari kuratidza kuti kumba kwavo havasi vanhu vaishoreka nekuti vaitova nevaranda. Mukufamba kwake naJesu taona kuti aive nechinzvimbo chepadhuze naJesu. Toda kuramba tichiongorora karekta yaJohn mudzidzi anodikanwa. Handei pana Mark. Pastor Mukwada, tiverengerei Mark 3 verse 17. Mark chapter 3 verse 17. NaJakobho mwanakomana waZebhedhi naJohani munun'una waJakobho akawatumidza iwo mazita anonzi Boanerges, ndokuti wanakomana wakutinhira. Jesu paadedza vadzidzi vaashara vaya 12. Vanhu vakawanda vaifamba naye, but vaakazoita vaapostora 12 aya. Paakavaashara achiti ava vapadyo neni. Ava vakomana vairi vana vaZebhedhi ava. Hanzi akavapa, dai muri kutaura kwanhasi, inenge nickname. Kuti vanakomana wokutinhira, sons of thunder. Yeah, shaka because pavadzidzi veseka zvinoita kunge ivava vega ndo vanenge vakapiwa rinenge rimwe zita vari vairi. Ameno kuti chii chiri kubuda pauno wemukomana uyu. Taona hongu kuti aida nemwoyo wese, but kunzi mwanakomana wokutinhira, sons of thunder, zvinoratidza kuti kumba kwavo vaive vanhu vane hasha. Right. Iwo mabrothers avari 2. Ameno kana zviri kubva kubasa kwavaishandira. Amene ndofunga kana uri uchinetsana kuti ubate hove, ndofunga nyaya yacho trade yacho pamwe. Ameno. But zviri kunobuda ndezvekuti ukaona vakudedzwa kudaro naJesu, kuratidza kuti pane hasha dzaivepo. Kwete hasha chete. Ndofunga pari kunoratidza kanenge kamusindo futi. Ameno kuti varire kuti musindo runobatika zvakanaka here kwatereni. Kuti musindo. Munhu anoda zveganyavu kana zvekurwa. Anoda zvekurwa. Maybe pamatotaura zvekuda kurwa apa. Endai pana Luke, Pastor, Luke 9. Tiverenge kubva verse 49 tosvika pavhesi ya56. Luke chapter 9 verse 49 to 56. Tuone kakarekta kamabva mukutaura kakanenge kekuda zvekurwa zveganyabvu. Luke 9 verse ya 49. Johana akapindura akati, tenzi, taona munhu achibudisa mweya yakaipa muzita renyu, tikamudzivisa nokuti haateveri nesu. Asi Jesu akati kwaari, musamudzivisa, nokuti usingapesani nemi unemi. Mazuva okukwidzwa kwake akati oswedera, wakaramba akarinzira chiso chake kuenda Jerusaremu. Akatuma nhume pamberi pake, idzo dzikaenda dzikapinda mumusha wavaSamaria kundomugadzirira.
asi havana kumugamuchira nokuti chiso chake chakanga chakaringira Jerusaremu. Vadzidzi vake Jakobho naJohani vakati vachizviona vakati, Ishe, munoda kuti titi moto uburuke kudenga uvaparadze here? Asi iye wakatendeuka akavarayira. Ipapo vakaenda kuno mumwe musha. Vateereri, tiri kutarisa John, but iye zvino ari kumboverengwa pamwe chete nemukoma wake. Hanzi pavaifamba naJesu pane mumwe munhu wavakaona achiita zvechechi, achitorayira mweya yetsvina ichitoenda. Andobva vamuti, iwe regedza zvauri kuita izvi. Saka vakazoenda kuna Jesu vakuripota zvikanzi, Ishe, taona mumwe munhu achirayira mweya yetsvina, tamurayira because haafambe nesu. Kusvikana Jesu, aiwa kawakomana, munhu asiri kupesana nesu siyai akadara, haasi kurwisana nesu. Ameno maone chii nekarekta yevakomana vanakomana vokutinhira, sons of thunder, kunobviwa kure. Dzakawanda patinotarisa vanhu tinozongomuda ani pane chimwe chinano, yeti kuti pasvikwe ipo papo kune zvaimbowe. Muri kuzoona kuti John aive kureka pasi because kwaari ari kufunga kuti munhu wese ka sei ari kuita zvimwe zvinhu zvine, kwaari ari kutofunga kuti kukaitwa chimwe chinhu chisiri patimu raari, ari kufila kunge vadzikisirwa, ari da kuti zvavanoita ka zvive, chirungu chine chiti exclusive, kuti ndivo vega ada kuti vave ivo vega vanozviita. Saka atotsiurwa nacho. Nyaya yechipiri manje vanga vari kufamba, but kwaida kuzonopesira Jesu ave kuJerusarema, but rwendo rwavo nzira yavakatora yaipfuura nemuSamaria. Ndobva Jesu ati havangangopfuure, vaigona kungosiyiwa vaita masevhisi muSamaria, voita chechi vachidarika. Ndobva atuma vadzidzi kuti endai munoudza vanhu vemuSamaria kuti mudzidzisi achapfuura nei nemo, ngavagadzirire tigoita chechi. Saka vaenda manje vadzidzi, hanzi vekuSamaria vakaramba, vakati mauda kuzotifunga nekuti muri kupfuura kuenda kuJerusarema, munodi kungoitawo program yakanangana nesu chete, mazotifunga nekuti muri munzira yekuenda kuJerusarema. Saka hanzi havana kugadzirira Ishe. Saka zvakabowa Johani nemukoma wake, zvakambowa manje. Zvikanzi, Ishe ka rayirai moto ubve kudenga upise vanhu vese ava. Ndadira ndimai pamamuchitaura kuti vakomana veganyabvu vari kuita zvechechi, but muri kuona kuti havasi kuratidza kuti kachiribo, havana kukwenenzvereka, vari kuratidza kuti kaganyabvu zvine hondo zvichiri mavari. But tichiona izvozvo vafundisi, ndiye akatonyora bhuku razvakazarurwa. Saka mazotaura zviri korekti mukati kunobviwa kure. Plus Mwari ane mwoyo murefu. Saka maybe Pastor Rodzi kana Pastor Mukwada munogona kuudza vateereri, because character yatiri kutotaura ika itoriko. Kuna vanhu kutoti mumaraini vachitaurwa unotonzwa musaite zvekutamba naye, anokuputisa. Anenge aitozikanwa kunzi haanonoke, ende language yacho vateereri vanotoiziva kuti anokuputisa. Anenge aitozikanwa, but ameno mungati chii kuvateereri? Because kuna vamwe vanenge vaita kuti pastor kuti zvechechi Mwari angandigashire, because havari kutoti vanhu ngavapiswe vafe. Ameno kurudziro yamungape ndeye kuti kudii? Uyu Paul anotaura kuna vaKorinde achiti vanhu vakanyorwa mubhaibheri zvinhu zvakatonyorwa kubatsira isusu, kuti tizvionewo kuti kune vamwe vaimbove vana vekutinhira, right? Unoziva kuti unamati haini dzangu dziri pamhanza chaipo, asi vakazopedzesera zvemangoromera zviya, vakazopedzesera vapadhuze naJesu. Kureva kuti uri kwauri mudikani, chero uri munhu akatemerwa mangoromera, chero uri munhu anogara achirwa nevamwe muraini, Johani ari kutotiisira pachena kuti unogona kushandurwa nesimba raMwari, ukatopedzesera wamudziyo muruoko rwaMwari, uchitonamata uchiremekedzwa nevanhu naMwari nengirozi. Pastor Mukwada, ndifunga kuti pfungwa iyi inoda kuti batsira kuti tione kuti vanhu vatiri kuverenga nezvavo mubhaibheri avo vanga vari vanhu chaivo
Pfungwa kuti vanhu vemubhaibheri kakukanikwa kavaitwa vanhu chaivo kavanga vasinyasori vanhu but zvataona pamusoro paJohani zvinoratidza kuti atori munhu kufanana nesu saka agona kubatsirwa akasvikira pakadaro zvinogondikoni. Pastor Rhodes, tisati tafamba mberi, pama muchitaura zvekuti unogona kuva akatemerwa mangoromera, ndangofunga nyaya iyi iri kuramba ichingoitika but inoda kubatsirika. Kuchitori nevarume vanogona kutogara achirova mukadzi. Zvinoshanduka here pastor? Zvinoshanduka because kune kwekuti mumamisha unonzwa kutonzi mumuzivera afanana nababa wake, ndozvavanoita vakomana vese vekwasamaita kana kuti vekwamuseyamwa, ende zvine zvitotauro zvacho pamwe kurova vakadzi. Saka zvatiri kudzidza izvo ndezvekuti chero une hasha dzekuti mudzimai waugere naye wauri kubereka vana naye anokubikira achimuwachira unogara uchimurova, Mwari vanogona kukushandura wotopedzisira wamudzidzi waJesu uchifamba naJesu musingachatomborove mukadzi kweupenyu hwese. Ngatiteererei imwe nyaya ivateereri pana John, pana Matthew 20 verse 20 to 22. Teerere saichiverengwa namufundisi. Matthew 20 verse 20 to 22. Zvino mai wavanakomana vaZebhedhi vakauya kwaari navanakomana vavo vachimunamata kuzokumbira chinhu kwaari. Akati kwaari, munotsvakeiko? Wakati kwaari, rayirai kuti vanakomana vangu ava vaviri vagare, mumwe kuruoko rwenyu rworudyi, mumwe kuruboshwe mushe wenyu. Mavaona vakomana aya this time vakatombobva paive nevamwe kwakumbodzokera kumba. Ndobva vanoudza mai vavo because nguva yange yati fambei, Jesu anga angonyanyotaura zvekuenda kuJerusarema. Saka ivo vaitofunga kuti kuJerusarema sekucapital city akuda kunogadzwa umambo, vaifunga umambo hwepanyika. Saka vaiedza kufunga kuti akagadzwa umambo, saka machinda anenge achitonga nawo ndanani. Saka vega vaiti vakatarisana Petro nana Mateo vainyatsona kuti competition yacho yakasimba. Ndobva vati beta tibatsirwe namama. Kwakunodedza mama zvikanzi mamaka uyai mutaure naJesu kuti paanenge asvika muumambo wake tinzwi mumwe kurudyi mumwe kuruboshwe. Kuti kunipa za kuti kurudyi nekuruboshwe ndo mavhaisi kaJesu wokuti vabva vaitwa mavhaisi. Saka kuti kurudyi nekuruboshwe kusosera kuti hapana achasvika padhuze kudarika pandaiverenga ndakanyatsoona kuti vaive ana mambara kuda kunyatsoti vasosere vonyatsozova kuti mumwari uku mumwari uku. Saka they were very ambitious vateereri ende pachiradza ndosaka Pastor Mukwada vazongoti kunobviwa kure. But muchiona nezvishoma zvatadzidza izvi tauda kuchiona pamberi, muchiona zvinoratidza kuti pane kakushanduka kakaitwa naJohani mudzidzani pana John 13. John 13 verengai vhesi ya 21 to 25. Kana kuti ngatitangei naMark 13. Ngatitangei naMark 13 verse 1 to 4. Verengai Pastor Rhodes. Mark 13 verse 1 to 4. Wakati achibuda mutemberi, mumwe wavadzidzi vake akati kwaari, mudzidzisi, tarirai mabwe kunaka nedzimba kunaka. Jesu akati kwaari, unoona dzimba idzi huru, hakukaregwi ibwe pamusoro pebwe risingazoisirwi pasi. Zvino akati agere pagomo remiorivhi pakatarisana netemberi, Petro naJakobho naJohani naAndrea vakamubvunza vari voga vachiti, tiudzei kuti izvozvi zvichagova riiniko nechiratidzo chichava chipiko kana izvozvi zvose zvoda kuitwa. Chinondinakidza pandima yevafundisi, vadzidzi vanga vaudzwa zvekuparara kweJerusarema, but Jesu paakazvitaura akabatanidza nekuparara kwenyika yese. Saka yanzi vadzidzi vese vaudzwa pane 4 vakazoti nyaya yehande tinobvunza tiri tega tinyatsonzwa madetails. Mumwe wacho ndiJohani. Munoona kuti nyaya iyi ndaidirei? Akaenda pagomo remuorivha achida kunyatsonzwa tiudzei zvii zvichaitika mazuva ekupedzisira nekuguma kwenyika. Saka pandakangoona ndima iyi ndakabva ndati rega aratidzwe zvebhuku razvakazarurwa. Aive neshungu yekunyatsoziva kuti nhoroondo yenyika ichafamba sei. Ende vakatsanangurwa vari pasaidi kungoratidza kuti kunyangwe aimbova rafu ari munhu anga ari so ambitious
but kutaura chokwadi kuti nyika ine iri kuenda kupi, Johani aive neshungu. Saka wona imwe character mazuva ekupedzisira aJesu pandandataura paya pana John 13. Enda ipapo Pastor Mukwada, John 13 verse 21 to 25. John 13 verse 21 to 25. Zvino Jesu akati areva kudaro, akamanikidzwa mumweya, akapupura akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mumwe wenyu uchandipandukira. Wadzidzi wakatarirana, wasingazivi kuti wareva ani. Zvino mumwe wavadzidzi wake wakanga akasendamira pachifuva chaJesu, waidikana naJesu, Simoni Petro akamuninira akati kwaari, tiudzei kuti ndianiko waanoreva. Iye akavata pachifuva chaJesu akati kwaari, Ishe, ndianiko? Ndepaya usiku hwekupedzisira vachidya vese, Jesu anga ataura mashoko anodzimba ekungoti pakati penyu pana achandipandukira. Saka vanhu vaiti vachibvunzwa ndianiko, mhinduro yaisanyatsobuda. Kusvikira Petro aona mudzidzi anga akasendamira pachipfuva chaJesu. Bhaibheri rabva rati ndiye mudzidzi anodikanwa. Zvikanzi ndobva Petro aninira kune mudzidzi anodikanwa, zvikanzi iwe vari kurevani? Tiudzei koko muri tu kuti muri kurevani? Ukaona Peter ari kubvunza mudzidzi anodikanwa kuti tiudzei kuti muri kurevani, aitozviziva kuti Jesu nemudzidzi uyu it's as good kuti chinhu one. Ameno vanotaurira aitoziva kuti anza ingarambe kubuda, but uyo mukomana uyo anopiwa anza, kungoratidza kuti anga so close. Ende ndofunga tazvitaura tichitanga chidzidzo kuti kana tichiverenga mubhuku raJohn, rakanyorwa futi naJohani mudzidzi anodikanwa. Saka haazvinyore kuti ndini, anenge achingoti mudzidzi anodikanwa. Saka Johani uyu angari son of thunder, vanakomana okutinhira, vanga vari so ambitious. Muri kuona here shanduko iri kuitika maari kusvikira munhu wekuti iye naJesu vanotaurirana vari so close. Zvinhu zvakadaro zvinogona kutoitika kuna chero ani wedu, as long tiri willing kuti Mwari ashande patiri. Ikoka kuti mudzidzi anodikanwa, ngativerengei mavhesi 2 muone kachibuda mubhuku raJohani. Pana John chapter 18 verse 15, Pastor Mukwada, iverengei ipapo. John 18 verse 15. Yes. Zvino Simoni Petro wakanga achitevera Jesu nomumwe mudzidziwo, mudzidzi uyu waizikanwa nomuprista mukuru, akapinda naJesu muruwazhe rwomuprista mukuru. Jesu asungwa paya, vadzidzi vese vakambotiza, but 2 havakazotera. Saka yanzi Petro aive mushure memumwe mudzidzi yeye ndiye John watiri kudzidza. Aida kunyatsona kuti nyaya iri kutongwa kusvika papi, anga so close nepese pari kuitika action pana Jesu. Hande tichiona Jesu apa muchinjiko arembera pana John 19 verse 25 to 27. John 19 verse 25 to 27. Yes. Zvino pamuchinjiko waJesu pakanga pamire mai wake nomunun'una wamai wake Maria, mukadzi wa Cleopas naMaria Magadharena. Zvino Jesu wakati achiona mai wake nomudzidzi waaida amirepo, akati kuna mai wake, mai, tarirai mwanakomana wenyu. Ipapo akati kumudzidzi, tarirai mai wako. Kubva panguva iyo mudzidzi akavatora akavaisa kumba kwake. Johani mudzidzi anodikanwa ndiye mudzidzi watiri kuona pama-last hours aJesu ari mupenyu pamuchinjiko, aripo ari 1 pakati pevakadzi vese vaive pamuchinjiko. Zvakadaro zvekuti Jesu akunofa akatozoti, Johani, uchengete mai vako, achireva Maria. Saka Johani ndiye akabva atozotora Maria mai vaJesu kwakuenda navo kumba kwake. Ari kuratidza kuti aive pedyo nepari kuitika action yese pana Jesu. Johani mudzidzi anodikanwa. Ndo chidzidzo chatinacho, regai timbonzwa kambo. Yande augo wanogongana imapambere pechigaro cha Mwari vanofunza
Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Johani mudzidzi anodikanwa. Johani mudzidzi anodikanwa ndiye akanyora bhuku razvakazarurwa ratiri kudzidza. Saka chidzidzo chino tiri kungoona samari yekuti Johani aive munhu akaita sei. Saka muchikamu chino ichi taakuchiona John Jesu atofa aenda kudenga. Tingoona kuti aive munhu akaita sei. Pana mabasa Acts chapter 4 verse 13 ne20. Tiverengere ipapo Pastor Mukwada. Mabasa Apostle chapter 4 verse 13 neverse 20. Zvino wakati wachiona kusatya kwa Petro na Johani, wachinzwisisa kuti waiva vanhu vasina kudzidza, vasingazive chinhu, wakashamiswa, waziva kuti waiva naJesu. Verse 20. Nokuti hatigoni isu kurega kutaura zvatakaona nezvatakanzwa. Johani uya ezvinezvi ana Petro. Pane chirema chaigara patemberi paJerusarema nezita raMwari changa chaporeswa. Zvakakonzera noizi muJerusarema kusvika vasungwe. Ndobva vakuchibvunzwa manje kuti mazviita nesimba ripi. Saka hanzi chinhu chakatanga kuonekwa nedare raivatonga. Boldness necourage yavaive nayo. Hanzi but chimwe futi chaizikanwa nedare iri ndichoti varume havanoenda kuchikora, havana kudzidza. But pinduriro yavaiita neushingi, hanzi vakabva vakonkluda kuti vanofana kuva vaive naJesu. Ameno Pastor Isai nemamwe matauro. Zvii zvamuri kuona zviri kuitika mukarekta yaJohn. Pane shanduko yavamo. Zvakare pane kanzwisisiro kekunzwisisa magwaro. Yes. Nekugona kutsanangura. Yeah. Zvekembenge zvisiri maari. Exactly. Asi zvakonzerwa neukama hwake naJesu. Johani kare aive munhu wekutoti pakaita anenge apesana naye zvatozvibhakera ari kutoda zvehovhiyo zvemusindo Ngasinganonoka mabasa emavoko. Aisanonoka zvekuda mabasa emavoko. But panapa vatosungirwa nyaya yekuti nezita raJesu munhu aporeswa.
Saka pavaitsanangura dare iri rakatonyadzozvona kuti no katsanangura matsanangura aita mapoints ake ndaya anoitwa nemunhu akati dzidzei. But John havaiziva kuti haana. Saka hanzi vakabva vakonkluda kuti no, murume uyu aive naJesu. Ameno zvingabatsire chii kuvateereri vedu shanduko yatiri kuona iri kuitika muna John? Zviri kuburitsa imwe pfungwa yandiri kuona iri kubuda apa ndeyekuti hazvinei nekunogara munhu, hazvinei nelevel of education. Unogona kunge uri zvako kumusha usina kumboenda kuchikoro sezvakaita vamwe, asi ukapinda muukama naJesu pane uchenjeri hunouya hunosvikogara pauri nekugoneswa kwaunoitwa nemweya waMwari, kugona kududzira zvinhu zviri mushoko raMwari. Sure. Ndo zviri kuitika paari. Ezvinei toda kuti tiverenge mayeuka paya pavaramba kugashirwa musha weSamaria achiti moto ngauvapise. Pane nyaya ndakaona kuna Mabasa chapter 8 verse 14. Maybe endai ipapo Pastor Rodzi muone zviri kuitika ipapo. Mabasa 8 verse 14. Mabasa 8 verse 14. Yes. Zvino vaapostora vaiva paJerusarema vakati vanzwa kuti vaSamaria vakanga vagamuchira shoko raMwari, vakatuma Petro naJohani kwavari. Jesu asati aenda kudenga, paya pavaida kupfuura nemuSamaria, Johani aida kuti vanhu vemuSamaria vapiswe nemoto nekuti venge varamba kugashira Jesu. But Jesu azoenda kudenga, kunonzi vanhu veikoko vaparidzirwa naFilipi vakatendeuka, vazhinji vakabhabhatidzwa. Chechi ndobva yatuma Johani naPetro kuti vaende ikoko paprogramu yekunoona vanhu vanga vatendeuka kuSamaria. Pandaitarisa nyaya iyi kuti ndiye aida kuti vanhu vekuSamaria vapiswe nemoto, iye zvino Mwari akuita kuti aende kuSamaria achinoona vanhu vatendeuka. Izvi zvatingabata apa Pastor. Pane munongedzo wekuti tinofanirawo kuva patient nevanhu, because dai vakatsvaka hakuna aizopinduka kuSamaria. Zveshuwa vanhu vanogona kusabata zvinhu panguva yakafanana. Maybe itoriwo challenge kwamuri, chidzidzo kwamuri vafundisi, kuti pamwe pauri kufunga kuti watsanangura zvinhu zvajeka, unogona kuona sekunge ava vanhu ava vari kuzviitisa kusanzwisa nyaya iyi, vanhu vanoda kuva patient navo. Saka zvidzidzo zvairamba zvichibatwa naJohani muministry yake. But mukoma wake uya James ndiye ari kunzi Jacob akazofa. Verengai munzwe pana Mabasa 12 verse ya 1 na 2 Pastor Mkwada. Mabasa Apostle 12 verse 1 na 2. Zvino nenguva inenge iyeyo Mambo Herode akatambanudza maoko ake kuti atambudze vamwe vekereke, akauraya Jakobho mukuru waJohani nomunondo. Saka brother yake akazouraiwa. Kana tichitarisa nyaya idzi dzevaapostора vaJesu, James brother yaJohn ndiye aive the first Jesu aenda kudenga kuurayirwa vhangeri. Brother yake chaiyo. Saka pandakaona mukoma wakaurayiwa, kwandiri ndakafunga kuti John ndopa achaona kuti beta asiyane nekunamata. Because haana kungoona shamwari, mukoma chaiyo. Makore akatozosvika kunana AD 70, Jerusarema rikapiswa nehondo yevaRoma yaitungamirwa naTitus. Nengarei kuti John musuya pagomo remuOrive akateerera mharidzo iya yakatsanangurwa naJesu iya yekunzi mukaona Jerusarema rakombwa, chibvai matiza muchibuda muJerusarema. Vanodzidza Bhaibheri vanoti John haana kuwanikwa panjodzi yakawira Jerusarema muna AD 70. Kusvikira atozokura akwegura, vamwe vanodzidza Bhaibheri vanototi akatozoenda kumusha wainzi Ephesus. Ndokwa akaramba ari mufundisi wechechi ariko. Ndokwa akanga achinyora dzimwe tsamba, achinyorera nhengo dziri mukereke. Ndoda kuti muchiona tsamba dzainyora. Ndangonokora zvishoma, batai chinichi. Aive wezvibhakera. But akazova close. Kusvikira mukoma aurayirwe vhangeri. Imbonzwa itsamba dzimwe matopika ainyora. Anonyatsoisa pachena kuti John anga ashanduka. Kuna 1 John chapter 4 verse ya 10 na 20. Ndimai vateereri iripo kungoisa pachena kuti muone zveshuwa kuti nesimba raMwari munhu anogona kushanduka. 1 John 4 verse 10 neverse 20. 1 John chapter 4 verse ya 10.
rudo ruri pachinhu ichi, kuti hatizisu takada Mwari, asi kuti ndiye wakatida akatuma mwanakomana wake kuti ave rudzikinuro rwezvivi zvedu. Verse 20. Kana munhu achiti ndinoda Mwari, achivenga hama yake, murevi wenhema. Nokuti usingade hama yake yaakaona, ungada seiko Mwari waasina kumuona? Muri kunzwa zvaakutaurwa nemudzidzi anodikana. Akutaura meseji, kwete kuti ndo dzega dzaaitaura. Mukaverenga tsamba rake munotonzwa aitaura zvana andikristu, kuti kuna andikristu anouya. But ndangoti tinokore nyaya yerudoi nemunhu ainzi mwanakomana wokutinhira. Muone kuti ndo inonyatsonzi transformation. Pachirungu wafundisi munoshandisa mavara aya, ina anondinetsa kuisa kushona. Pamune muchiita zvidzidzo zvebhaibheri, pane mavara mairi anonzi justification nesanctification. Justification ichireva zvatinoitwa naMwari tikatenda muna Jesu. Sanctification ichireva kaprocess kanofana kuzoitika pamutendi wese kana atenda muna Jesu. Kaprocess kaya kekukwenenzverwa kusvikira waane character iyi. Saka zvii zvaitika pana John? Takatarira varire kuti sanctification. Tikuona kuti munhu akura pautsvene, pakururama. Right. Chikristu chake chaenda chichikwenenzvereka. Ndo zvazvinofana kutova vafundisi kumukristu wese. Inini ndine dambudziko rekusangana nevatendi vekuti vanenge vachiti vakatenda muna Jesu. Akatanga zvekunamata patone makore 3, atoo 7 years. Hasha dzaive nadzo kare achinadzo. Mapfekera aaita kare achirungopfeka even zvichisotesa Mwari. Kadyiro kaaita kare achirungodaro, anenge akangomira pakuti ndakagamuchira Jesu. Saka maybe vateereri kune zvinhu zviri. Paunogamuchira Jesu, you are justified by faith alone. Zvinoitwa kuburikidza nekutenda. But from that moment panotanga process inonzi sanctification, kana kuti kukura muukristu. Ndo pawaakurumuka mune dzimwe tsika. Kadyiro kaakushanduka, mapfekero aakushanduka, matauriro aakushanduka, unoita uchikura uchikwenenzvereka. Ndo process yakaitika pana Johani. Ndo process inofana kuitika pamutendi wese. Kwete kuti zvawaipfeka usati waakunamata ndo kapfekero kauchiri kungoita waakunamata. John muenzaniso wakanaka vavafundisi wekuratidza kukura pakutenda zvinogona kuitika kumunhu wese. Pana zvakazarwa 1 verse 9 yai, hatidzokereipo tione. Zvakazarwa 1 verse 9. Ini Johani, hama yenyu, mugoverani pamwe chete nemi pakutambudzika, noushe, nokutsungirira muna Jesu. Ndakanga ndiri pachiwi chinonzi Patmos, nokuda kweshoko raMwari, nokukupupura kwa Jesu. Saka paari kunyora bhuku razvakazarwa, aive pachitsuwa island yainzi Patmos. Achitambudzwa aripo nenyaya yevhangeri. Pastor komendai pakuti akaona mukoma achidimburwa musoro nenyaya yevhangeri. Iye asvika pakunoitwa muranda paisland of Patmos nenyaya futi yevhangeri. Tunoti kudi apa? Ndo pamwe panobudira kushanda kwemweya waMwari. Okay. Kuti panze pekuvhunduka achibva asiyana nazvo kana kukuuniswa, obva asiyana nekunamata, zvakatomushingisa. Okay. Akawana humwe hushingi, akawana kutsungirira, kuramba ari mazviri. Zvekuti dai kuri kutaura kwavanhu vaigona kuti takambokutaurira. Ndo zvakaurayisa mukoma izvo. Ona nhasi wakuenda kujeri kuPatmos. Right. But iye mweya waMwari wakamubatsira kuti kunyangwe zvakaurayisa mukoma, kunyangwe zvichivengesa nekusungisa, asi akaramba akatsungirira mazviri. Kunyangwe zvichidaro kwamuri vateereri, zvichigona kukudzingisa basa, zvichigona kuti uite kukwesherana nevabereki, mumusha votadza kukunzwisisa. Kana zviri zvekutenda kweshoko raMwari, ngatitonyanyai kutsunga. Kunyangwe paine maexample pamberi pako ari kutoratidza kuti vakamboita kutsunga kwauroda kuita hazvina kuvafambira zvakanaka muupenyu hwanhasi. John akaramba akatsungirira. Mudzidzi anodikana. Pana John chapter 19 verse 26 na John 20
1 verse 20. Ingopa verengai pastor. John 19 verse 26. verse 26. Na John 21 verse 20. Verse 26 Yes. to 19. Zvino Jesu akati achiona mai vake nomudzidzi waaida amirepo, akati kuna mai vake, mai, tarirai mwanakomana wenyu. John 21 verse 20. 21 verse 20 yaJohani. Petro akatendeuka akaona uya mudzidzi waidikanwa naJesu achitevera. Ndiyewo wakasendamira pachifuva chake pachirayiro achiti, Ishe, ndianiko uchakupandukirai? Pari kungoburitsa kuti Jesu anga mudzidzi anodikanwa. Johani anga mudzidzi anodikanwa. Ndosaka tati Johani mudzidzi anodikanwa. Tangotresa kanhoroondo kake, but hazvisi kureva kuti Jesu anongoda Johani ega. Bhaibheri pane mitsara yari inaro inotaridza kuti pane vamwe vaaida. Ndo vairi vatauda kungoverenga mavhesi 2 ekupedzisira. Toona kuti saka nhasi vanhu vanonyanya kudiwa naJesu vanenge vari muchimiro chipi. Handei pana Marko chapter 10, ngatingoverengai verse 20 na 21. Marko 10 verse 20 na 21. Mark 10 verse 20 ne21. Akati kwaari, mudzidzisi, izvi zvose ndakazvichengeta kubva pauduku hwangu. Jesu akamutarira akamuda, akati kwaari, unoshayiwa chinhu chimwe chete. Alright. Ndijaya mupfumi wekumhanya uya anga ine mari dzake. Kwakumhanya kwakunopfugama pamberi paJesu. Kwakuti mufundisi, ndibatsirei. Chii chingangodaro chashoterera muupenyu hwangu chingandishayise denga? Handibva hanzi uri kuchengeta mitemo here? Zvikanzi ndakabvira kare kutry even ndichiri mukomana. Hanzi aitorevesawo. Hanzi Jesu akamutarira akamuda. Muri kuona kuti kumuda kuri kubuda papi? Shungu dzekuti munhu ane mari asina zviri kumudisturba paupenyu hwanhasi, ari kumhanya onopfugama achida kunyatsodzwa kuti chingandishayise denga chii. Inzwai mumwe wacho, John 11 verse 5. John 11 verse ya 5. Jesu wakanga achida Marita nomunun'una wake naRazaro. Manzwa vamwe vaidiwa. Vatatu. Ana Mary vaive kugara patsoka kuti vanzwe. Razaro ndokwainotanda raJesu. Vanhu vaive neshungu yekuti zvese zvingatibatsire paruponeso ngatiswedere padhuze tizviwane lest tingashaye ruponeso. Ndozvaive Jaya mupfumi, ndozvaive Johani mubhabhatidzi. Onekai vateereri. Tinotenda vateereri nechidzidzo Johani mudzidzi anodikanwa, zvichiisa pachena kuti munhu anouya kuna Jesu nekurevesa nekuperera anogashirwa nedenga, unopindawo muboka revanodikanwa naJesu. Zvisinei nepauri nhasi, nechimiro chauri, neunhu hwako, netsika dzako, ukazvipira kuna Jesu ukauya nekurevesa, unopinda muboka revanodikanwa. Tibatei panhare dzinotevera, tirambe tichibatsirana nemi, mugonewo zvakare kupinda mumagroup amunowana zvidzidzo zuva rimwe nerimwe. 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda ndibata ndimwedombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire
aponda ndasvika nyanza mwananda aondityisa handichina zororo ndotsamira kune mwika ndinzwe imwi motiti ndinokutungamira